Aiwa, tinokugamuchirai hama vadiwa, tiri tese pachirongwa. Muparidzi anoti patinokudzirai chimwechi, imwe yemharidzo kana kuti chimwe chidzidzo zvakare. Tava kutopedza chapter 4 yaMark, saka ndinofara zvikuru kuti tiri kuita progress. Aiwa, Mwari ngaatitungamirire patinenge tichipinda muchirongwa chino. Ngaatiropafadze, ngaatikomborere neshoko rake nenzwisiso. Ngatipe uchenjeri hunodiwa kuti tirongedzere zvaanenge atidzidzisa, kuzvirangarira nokuzviita. Mwari ngaakurise zvose zvatinonzwa zvive zvikuru mukati meupenyu hwake, kuti tirarame pasi peumambo hwake. Muzita raBaba neMwana nomweya, muzita raKristu Jesu mambo wedu, amen. Saka dzidza pamusoro pezvinhu zveushe hwekudenga. Tikadzidza pamusoro pembeu, tikati ndiyo mbeu yakanga ichingotaurwa kubva kare, kubva pamufananidzo wemukushi. Pane mufananidzo wemwenje, iwowo ndowoga usingatauri nezvembeu. Kozoti Jesu unonyaradza dutu remhepo, zvatikapesera kuparidza pamusoro pazvo. Tikati ipapowo futi pane dambudziko rekuti hapanawo zvinotaurwa nezvembeu. Saka pane misoro yenyaya mitatu kubva mishanu panotaurwa nezvembeu chete namakuriro ayo. Amen. Tikati tingobata zvatakaverenga pamusoro pembeu, zvikanzi zvino akati ushe hwaMwari hwakafanana nomunhu unodzvara mbeu muvhu akavata. Chasiyana nemufananidzo wemukushi apa ndechekuti iri ritori ivhu rakanaka, harisiri rukangarabwe, hapana rukato, hapasi panzira, ivhu. Maona rakanaka. Saka ndachitaura panyaya yeivhu rakanaka nderekuti tinenge tichitarisa vaKristu vakaita semi, kuti muri ivhu rakanaka. Pane chamakambonzwa kubva pakutanga kwamakaita kuuya kukereke, kana kutenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, kana kutenda kuna Mwari. Naizvozvo muri ivhu rakanaka. Kana musiri kubuditsa michero, pane rimwewo dambudziko, asi ivhu ritoripo zvaro rakanaka kare. Maona manje, pakafanirwa kubudiswa muchero ipapa. Ishe wedu unototarira kuti pabude muchero. Zvino kana pasiri kubuda muchero, yatova mhaka, maparamhosva pane michero yamanga muchifanirwa kubudisa yose kubva kare kusvikira nhasi. Mune mhosva dzakawanda. Pamusoro pazvo, mutone mimwe michero yamunofanira kunge muchibuditsa kubva nhasi zvichienderera mberi. Iyoyo hainei nekuita kwenguva yamakasiya yose. Maona manje, munofanira kutokavhira gepu racho iroro nemasanziro enyu. Saka kutenda kwenyu ngakuve nezenze. Batai nesimba. Munorangarira mukadzi uya ndiani? NdiMaria. Maria wemadhimoni manomwe, paakauya kuzozodzwa Jesu paBhetania paya, mumba maSimoni wamaperembudzi, kuti Ishe wedu Jesu Kristu akati, waregererwa zvizhinji unopawo zvizhinji, asi waregererwa zvishoma unoita sei? Unopa zvishoma. Saka rangarirai kuti muri kuregererwa zvizhinji. Kana muda kuzoverenga pamusoro payo nyaya iyo yekuzodzwa kwaKristu, edza ndikutsvagirei kuti ndikaiona papi. Asi munoiwana, hamukamboishaya kumboiwana, kana mutongokutsvagirai zvangu, tongopedza nguva ndichikutsvagirai.
nekuti irimo mumabhuku ose emanhekiri emagospera. And saka mukatomboishayazvo inenge yakatonyorwa kunzi Jesu unozodzwa paBhetania, kana kuti Jesu unozodzwa nemukadzi wakaipa paBhetania. Maona manje. Fange muna Mako munaiwana pane chapter 14 kubva paverse 3 kusvika paverse 9. But nyaya chaiyo yandiri kutaura inini haizi ipapa pana Maka. Motsvagawo kuna Mateo pamusoro penyaya iyi, kana kuna Johani, kana kuna Ruka, kunenge kunotaurwa zvakati zadzikiswei kupfuura zvakataurwa pano pana Maka. Hapana mashoko aKristu akawanda pamusoro penyaya iyoyo, asi kune kumwe rutivi uku kune mamwe magospera zvinotaurwa zvichidaro sekutaura kwandaitawo. Saka hatiendereyo zvedu pamberi. Munofanirwa kubata mune chikwereti, ndozvandiri kutaura izvozvo izvo, kuti chikwereti ichocho chinofanirwa kuita sei? Kukavhirwa. Saka zenze ngarivepo, kushingaira ngakuvepo, kubata ngakuvepo. Zvikanzi nekuti zvikataurwa pamusoro pekunzi mbeu kana ichinge yadyarwa hauzive kuti inokura sei. Irimo muvhu hauzive kuti inokura sei, asi ichakura. Chairi kudya nechairi kunwa iwe hausi kuchiziva, asi Mwari uri kumusoro ndiwe unoziva. Mukati mokurarama kwako, kana kwakarurama, kana kuri kutsvene, mbeu iri kudya chimwe chinhu chairi kudya kune zvose zvaunenge uchiwana zvinoenderana nekururama neutsvene. Ringava shoko rauri kuparidzirwa, shoko rauri kuverenga, namanzwisisiro ako pachako, kuti pane zvinhu zvinofanirwa kuitwa nezvinhu zvisingafanirwe kuitwa. Mazviona manje. Saka zvose izvozvo izvo zvinoita kuti mbeu irimo muvhu ikure usingazive. Mwari ndiye anoziva. Kuita sei? Chadya mbeu nechanwa mbeu. Alright? Nekuti nguva iya yaunozozarurirwa manje, pachava nenguva yekuzarurirwa. Haungangofa wakadaro, uchatozombozarurirwa chete. Naiwo musi waunozarurirwa nawo iwowo ndopaunozorangarira kuti zvinhu zvose izvi zvakazofamba zvakadai so. Pepe ndaingonzwisisa pakati, ndakandaverenga pakati, asi handambofunga kuti zvinoreve chi izvozvo izvi. Maona manje. Paunozobatanidzirwa zvinhu zvako izvozvo izvo, kuti uone hura uyu hwakakora, wazarurirwa maziso ako. Maona manje. Hazvingoitika chete kungoti ngweri kana wazarurirwa pasina chikonzero, pasina zvimwe zvadyiwa nembeu yaunga wadyara. Yatendere pamberi, nekuti shoko repamberi rinotaurawo zvimwe chetezvo. Zvikanzi kukura kweUshe hweKudenga. Apa panyaya iyi panotaurwa nyaya yemustard seed. Zvikanzi ndiyo duku duku. Vanochiko mushona? Mufananidzo wembeu yemustard. Vanongoiti mustard mushona. Hapana rimwe zita rayo inopo. Ndiyo mbeu duku duku. Zvikanzi ndo seed duku duku. Maona manje. Ipapo kana tikarangarira, takanyatsotarisa zvakanaka, tichitora zvinhu zvose, murawu, kana takuti murawu mukuru, hazvirevo kuti ndiwo mukuru, ndiwo wakanyanya, kwete.
Murau muduku, tarisai fange zvakaita usabe. Murau iwo wakatokwana. Usaite sei? Usapombe. Murau. Asi makazotarisa panotsanangurwa nani? naKristu napo panyaya yekuita sei? Yokupomba. Manzwa manje. Ndo panotiudza chii? Kuti murau mukuru. Asi kana takatarisa murau iko zvinezvi zvichinzi usapombe, wakaita semastard. Muduku. Maona. Wakutsanangurwa naJesu wakura, wakutsanangurwa navaprofita wakura, wakutsanangurwa nachi? Namapisarema wakura. Nyangwe wakutsanangurwa navafarisi, vadzidzi vaKristu wakura. Chava chinhu chikurukuru. Asi chavamba zvose izvi zvirikutsanangurwa izvi murayiro wekuti usapombe. Unondobata nyaya dzakawanda. Nokudzidza kwatinoita sezvandataura pamusoro pamufananidzo wechi? WeuShe hweKudenga. Kuti hauzive chinoitika kana tsanga iri muvhu, kuti inodyei inomwei. Asi nenzwisiso iri pamusoro fange yaKristu, takazoudzwa kunzi upombwe hwakaita sei? Wakatongotarisa mukadzi so namaziso ane ruchiva, fange yedu aya, fange ako aya, zvikanzi watotadza kudhara. Dai kanga kari kare waitofanirwa kuti uuya nechi? Kana negwayana kana nembudzi. Maona? Yekuzobayira, yemhosva. Watoita upombwe. Zvichida waitozofanirwa kuripira nemurume wacho wawatarisira mukadzi iye. Nemaziso ekuongorora kusvika mubhurugwa. Kana muri makadzi maibva maongorora kusvikira muandawe munhu akazvipfekera zvino. Mai vanenge vatopera nekucherekedzwa. Nyama yavo yose yafungwa nezvayo kana kuti namafambiro avo kuti makumbo avo vari kukwizana sei pakati apa. Zvinenge zvapedzwa nemuchinda akatarisawo. Zvikanzi watopomba kudhara, wapedza mukadzi wemunhu iwe. Watovata nayo kare. Nekuti kana iye mupfungwa dzake anenge atoita sei? Atoita zvinhu izvo. Saka tarirai kukura kwemurau wekupomba. Uchibva pane mastard yakaita sei? Yasimwa naMwari. Mastard yasimwa mumwoyo menyu naMwari. Asi kana zvakuzotsanangurirwa kunzi munzwisise zvakura. Anti haipapo mapabata, I think mapabata. Zvikanzi inomera ichiva huru kumiriwo yose. Amen. Muriwo uri very important, wakakosha. Nekuti nyangwe pakutanga chaipo pokusikwa kwemunhu, munhu akapuhwa muriwo yaaifanirwa kudya. Hamuna kunzwa kunzi zviyo, hamuna kunzwa kunzi nyama, hamuna kunzwa chimwe chezvinhu izvozvo. Kana fish dzegungwa, hamuna kuzvinzwa kunzi anofanirwa kudzidya. Chose chakanga chine upenyu chichizvifambira hazvina kumbonzi anochidya. Zvichida michero dzimwe nguva akaudzwa kunzi achidya. Asi zviyo haana kumbodzwa kunzi achidya. Maona manje. Saka pane chinhu chinoita nemuriwo. Muriwo unoitisa sei? Unofanirwa kuti gwinyisa, unofanirwa kuti simbisa. Pane zvinhu zvose zvatinodya, chinhu chakanyanya kukosha muriwo. Nekuti ndiwo watakapuhwa naMwari. Zvimwe zvinozongobatsira zvona zviyona nanyama. Maona? Nyangwe nemuto wamazambiringa. Zvikanzi unokodza mwoyo. Maona? Asi muriwo ndiwo wakanyanya kukura. Zvikanzi wakafanana mbeu yemustard. Muriwo mukuru. Zvikanzi shiri dzekudenga dzinowana pokuvandira. Kana tikazvitarisa isusu, ndakambotaura ini ndikati shiri dzekudenga dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti shiri dzekudenga zvinhu zvakaipa. Ndakati yes, vane chikonzero chekufunga kudaro, kuti mweya yakaipa kana ngirozi dzakawa. Asi kana zvichinzi shiri dzokudenga, kwete shiri dziri pasi, shiri dzokudenga. Maona manje, shiri dzekudenga
zvinoreva kuti ngirozi dzaMwari. Zvikanzi dzinowana pekuvandira mumatavi ako iwe. Nokuti unoziva shoko ka? Zvikanzi ngirozi dzinoita sei? Dzinotarira chiso chaMwari mazuva ose. Kana zvino yabva pauri inonotarisana sei naMwari kumusoro, ichiziva mabasa ako aunenge wabata. Hamufungi kuti dzinenge dzichinyara here? Kana kuti dzinenge dzichitovandisa chiso chacho dzichitya kubvunzwa kunzi ko ningi ari sei? Ko mufundisi ari kuita seiko? Mamumona ari sei nhasi muranda wangu? Vanotopinda vakatovhara meso kuti muntaraunda zvaanga achiita nhasi aita zvinorova. Shiri dzekudenga dzakawana pokuvandira mumatavi ako. Batisisai murayiro. Unokura netsanangudzo dzamunowana nokugara muchiverenga shoko nokunzwa. Mazviona shoko iroro. Ngirozi dzekudenga dzinowana pekuvandira pamuri. Chinhu chinokosha, ndaifunga kuti isu chete ndisu tinokwanisa kuwandira pane ngirozi. Nokuti ngirozi ihombeka. It's obvious. Ngirozi ihombe kwatiri isusu. Saka naye unzai kundovandira pandiri inini. Havasi VaHebheru vanotaura kudaro. VaHebheru pane chavanotaura pamusoro pengirozi navanhu, necomparison iripo pamusoro pengirozi navanhu. Zvikanzi ngirozi dzinotoona kunge isusu takakomborerwa nokuti takapiwa sarudzo. Idzo dzakapiwa, kana dzakapiwa sarudzo dzinoreva kuti dzakangokanganisa karikechi 1. Mariona, karikechi 1 dzagumurwa. Maona, dzagumurwa kubva kudenga uku dzatodonhera pasi. Asi imi munotadza nokutadza mazuva ose eupenyu. Nditi Mwari ane nyasha dzekukuregererai nguva dzose zvisingawanikwe kudenga. Zvino kana zvichizonzi pakupedzisira naKristu muchazofanana nengirozi dzekudenga. Muzingwarire izvozvo. Zvikanzi kana ushe hwazara muchafanana nengirozi dzekudenga. Ndozvinotaura Jesu kaizvo. Zvikanzi hamuwane, hamuite sei? Hamuwanikwe, hamuwane. Makafanana nengirozi dzekudenga dzinenge dzichitumwa naMwari, vashandiri vaMwari. Muchishanda muri pasi pangu inini, Ishe Jesu Kristu. Ndozvanotaura. Muri kuzviona? Saka chigumuro chiriko kudenga. Kana kuti chigumuro chiri kuno pasi, sei ndichireva nchidaro? Nokuti mashoko anotiudza izvozvo. Ngatingwarire hama vadiwa, ngatingwarire kana kugumbusa mumwe munhu. Zvikanzi mumwe wavadika ava vanotenda, kwete zvikara zvamunoona zviri panzaa. Zvikara zvakawanda panzaa, zvinoita sevanhu, zvinofamba sevanhu, asi zviripo kuti zvikanganise vanhu. Maona, zvikanzi wakagumbura mumwe wavana ava vanotenda kwandiri, ndivo vanaka vaMwari. Kungakunzi mwana waMwari usingaite zvinoda Mwari. Kana usingaite zvinoda Mwari hausi mwana waMwari, wakatopanduka uri chikara. Maona, hauisi kuinkludwa ipapo. Pari kunzi vana ndo vanoteerera baba wavo. Kana baba vane mvumo yekudzinga mwana kuti haasiri wangu nokuti handiteereri. Kare vaitora vachiendesa pamasuo eguta, vanoti mwana haasi kutiteerera, watinetsa, wotakwa namabwe uchifa. Muri kuzvinzwa? Baba vane mvumo rekuita sei? Yekuramba mwana. Chizvitarira imi. Ko pasi pano tinorambwa here naMwari? Hongu tinorambwa. Ndanga chida kupai mufananidzo, ndabva ndatorashika mufananidzo, ndaida kupa mufananidzo wei. Hongu tinorambwa. Zviri obvious izvozvo kuti Mwari unototiramba. Maona manje? Yes, mindiro iyoyo
yekuti Jehovha unotiramba pasi pano iripo mukati meshoko raMwari. Makatarisa pose panonzi kuteverera Jesu ndo pane mhinduro yacho ipapo yekuti tinorambwa tiri pasi pano. Kana watenda sezvamakaita woramba uchitadza, unokwanisa kusvika pakugumurwa uchiri kufamba pasi pano. Munozviziva? Kurikavha kubva ipapo paunenge wagumurwa ipapo uchinzi hauchadikanwa zvakaoma. Unofa upenyu hwako uchisenzera kuti wane kodzero yekupinda mudenga uchiita zvakanaka, asi usati wakwanisa, usati wasvitsa paunofanirwa kugadzira kuzadzisa. Mungwarire imi mapasta, mungwarire imi vadzidzisi, ngwarirai imi vaeredha, munozviti maeredha, mungwarire imi zviga zvemumachechi. Munogara kana 50 years muri muchechi imwe chete, uchitozikanwa kunzi uyu mai vakuru vechechi vakangogara vari muchechi nguva dzose, uchingogara paunogara ipapo usina kana rimwe basa raunobata. Ngwarira kana uchibatisa mabasa aMwari, nekuti kana uchibatiswa mabasa aMwari wakaita sengirozi, kana wakudzwa mukati mekereke sevamwe vanobatiswa mabasa aMwari waita sengirozi, unokwanisa kugumurwa ukadonha. Iwe uchienda kuchechi everyday uchiparidza mazuva ose. Ndizvo zvinotaura makatevedzera pose panonzi kuteverera Jesu munopa vanhu. Asi ndongoti shoko rimwe chete pamusoro pekuteverera Jesu. Zvikanzi hapana anoti kana aita sei abata genjo ukacheuka wakakodzera kuita sei kupinda muumambo hwekudenga. Dai inzwi iro randariwana rakuverengerai zvakanaka, ndikuverengerei. Ndizvozvo kutenda kunofanirwa kunge kuripo. Tichataura pamusoro pezvinhu izvozvo, fananidzo wembeu yamastard nokukura kwetsanga duku duku yemastard inoita matavi neshiri dzekudenga dzinouya dzichigara mumatavi adzo. Hanti tapedza izvozvo izvo takabatawo pana Jesu unonyaradza dutu remhepo. Hanti zvikanzi Jesu wakati ava madekwana, wakati ngatiyambukire mhiri. Chikonzero chekuenda mhiri changa chiri chei? Zvida vakanga vachida kunozorora, vakanga vachida kunorara, vakanga vachida kundodya sezvatakambonzwa kumamwe magwaro. Zvikanzi nyange zvakadaro, vachikrosa kudaro vari mugwa, mhepo zhinji yakauya. Tikati isi mhepo iyi imwe yaitsvina dziri kutaurwa idzi, madutu anomutswa naSatani kuti pakutenda kwedu tiite sei? Titorerwe nechatinacho mukati memuviri wedu, titorerwe nechatinacho mukati mepfungwa dzedu, mukati memweya wedu. Zvinotorwa changa chasimwa chiya chato, nekuti taitire chii? Taita dutu guru. Pane mutsauko uripo pane zvimwe zvese, pane kuita nhamo dzimwe dzose dzatinopinda idzi, pakuti apa pane kutenda kuna Jesu, asi kutenda kuna Jesu hakuna kukwana. Maona manje, tinokutenda, tiri vanhu vanokutenda. Munhu wose anoimba ndina Jesu,
ndina Jesu. Asi kutenda kwenyu hakuna kukwana. Panguva yekuidzwa munoita kana kun'anga chaiko munoita. Kana kunobatiswa zvinonyangadza navamwe munonobatiswa. Mazviona? Muchida kwete kuti musingazive, muchitoda, muchitotsvaka. Mazviona manje? Saka pane chimwe chinhu chinoita nekutenda kuya kwatanga tichidzidziswa kunzi tsanga yemastadha, tsanga yemastadha. Unofanirwa kukura kuita chii? Kuti nyangwe negiro zidziwe zvogara matavi adzo. Kutenda ikoko kwanga kuchifanirwa kunge kune vadzidzi vake. Muvadzidzi vake kutenda ikoko kwanga kuchitaurwa kunzi tsanga yemastadha, mbeu yemastadha, kukura kweUshe hwekudenga, mufananidzo wemwenje, mufananidzo wemukushe, zvose zvatanga tichitaura pamusoro pekutenda neshoko raMwari richipinda mariri zvazochallenjwa manje. Dutu remhepo ramuka. Tabva kuchechi tichimba ndina Jesu, oh ndina Jesu. Dutu rabva ramuka. Tokanganwa manje kuti tina Jesu. Maona manje. Takutotsvaga zvimwe zvinotibatsira. Tatopanika. Tapanika. Maona manje. Tatopanika kudhara. Tatya. Tatya chii? Tatya varoyi. Tatya zvikwambo. Tatya zvidhoma. Tatya kuedzwa kana hondo chaiyo. Hondo inenge ichiuya isinei nezvokutenda kwako. Ingori hondo zvekungoti vanhu marudzi kana kuti vanhu venyika vafunga kupandukirana. Maona? Inongouya hondo. Kutenda kwedu kotestwa. Maona manje. Motya. Moita sei? Of course munhu anenge atya anoita sei? Anotiza. Kwaanotizira ndokwaanofunga kuti kune chi? Kune ruponiso. Maona manje. Ndoko unofanirwa kutizira nti? Asi mutsauko uripo pane vanhu vanotiza. Neapa patiri kuverenga apa. Ndewekuti Jesu atoripo kudhara. Mukati mevanotenda. Ndongochimba kuti una Jesu, una Jesu. Ko zvino wakutizei? Wadi kumira. Maona manje. Wadi kutsiura mweya. Mweya ichi yehondo kuti nyarara. Kuti ibva nepano hondo regedzai kusvika nepanapa. Ndakagara mumba mangu munomu ndiri kuona TV. Hondo dzenyu itirai kure uko. Muri kuzvinzwa? Nemufananidzo wakangodaro daro iwowo. Wokunge ndinotsvina tsvina kana kutuka tuka. Haiwa panapa ndine vana vangu ndakagara ndiri mumba. Ndiri kunamata. Hondo ngaipfuura nekumwe. Kana uri muold Kenya nobva wataura kuti ngaipfuura neku-Grandview. Inoda kuinzwa panapa. Kana uri ku-Grandview wataura kuti ngaipfuura nekwamachipisa. Maona manje. Kana kuti unobva watongoti ngaiende nechi? Nekulake uko. Hatisida kuiona hondo panapa. Hatisida kuona zvinhu zvemweya yetsvina. Hatisida kuona zvinhu zvakaipa. Muri kuzvinzwa? Tiri tese here kana kuti marashika? Una Jesu. Zvikanzi Jesu akanga ari pamutsago. Ko vakazotyirei vachiziva kuti une Jesu? Madutu kaaingopera. Iye anga akatorara zvake. Ndopavaizofa here Jesu arimo muchikepe? Zvikanzi mune kutenda kuduku. Rangarirai mashoko iwawo. Muno kutenda kuduku. Munotyireiko? Ndopandinokudzosera paya patikamboverenga paya pamusoro pemuonde. Muonde usikabereki. Zvikanzi dai makanga mune kutenda kuduku sekwechi? Mastadha. Maiti kumuonde kugomo iri. Ibvapo ukandirwe mugungwa. Ndikati mugungwa ndo mune zvivi. Gomo ndiwo murau waMwari. Saka uri kutoti murayiro ngaukandirwe chi? Mugungwa. Muri kuzviona? Apa pabva pangonaka kuti pabvapo example yechi? Yegungwa. Zvikanzi gungwa ranga rava nemafungu nedutu. Rakanga ramonya. Maona.
rakanga rauya rakasimba gungwa rakati hazvigoni. Satani wakanga wamuka, kunzi Satani wamuka chibhebhenenga, wurura nemunzira dzemimisha, wurura uchinoka pamadhoo, uchipunza madhoo, uchipinda mudzimba, uchiita fange zvaita Pauro zvezvekudhonzera vanhu panze achivaendesa mumatirongo kuti vanorobwa maKristu. Kristu wakabvunza kuti kutenda kwenyu kuripiko? Kutenda kwenyu kuripi? Kana muchitenda kamunomutaura kuti haiwa shamwari pfuura nekumwe. Muchinamata muri mumba menyu hamufanirwi kutombomuudza kuti pfuura nekumwe, akapfuura nekumwe. Kana muchitenda munounza kuti hapana apa paitwa izvozvo. Urwere hunoda kuuya pamba panapa uyu hapaitwe izvozvo, hapaitwe zveurwere. Chirwere ngachibve panapa chiende kumwe kumusha. Ngachiende kwazvinodanwa ikokoko kune mweya yetsvina. Muri kuzvinzwa? Chirwere ibva pano. Namashoko akanaka egomo, mashoko emurayiro. Kana muchingakwanisa mashoko emurayiro, moita sei? Motaura nohukuru hwatakaudzwa naKristu Jesu. Takati hukuru hwatakaudzwa naKristu Jesu ndokutsetseka kweshoko raMwari. Kana dhimoni rinobva rangorizvinzwa one time kuti hapana pandisi kuzvida. Kana hondo inobva yanzwa hapana patisi kudiwa. Kana Satani anobva angoti komana redza ndimbonotirachi panext door pavo, maybe vakandiona ndichishungurudza panext door pavo vangatya ndikazodzoka panapa. Muri kuzvinzwa? Gomo simuka ukandirwe mugungwa. Vakatadza kuti gomo simuka ukandirwe mugungwa. Kuti ndinokurayirai muzita raJesu Kristu. Kristu atoripo pavari ipapo, vakatadza kuzvitaura izvozvo. Vakanga votochema, votosvimha masodzi mundara kuti tazofa manje takasiya mhuri dzedu. Vakomana, zvino chatanga kuita sei? Tingasvima sei kudzokera uko? Tarisai zvikuita gungwa, vakomana, tinopona here? Vakavovora varimo mukati mebhoti. Zvisvikira vafunga kuenda kunodedza Jesu. Hongu pane interpretation yekuti tinokwanisa kudedza Jesu kuti amise izvo. Asi zvikurusa kutya kuyako kwakatadza kutaura kuti tina Jesu kuti amise izvozvo. Zvichida vaifanirwa kungonyarara kuti dutu ngaripfuure zvaro, richapfuura. Tiri kumbondeiswa naro hako ringasvika nekupi? Redza rimbotizeyesa timboona but hapana kwarinosvika, tinopona chete. Maona kumwe kutenda ikoko wekuti mukati medutu richikutoenderesa so uchinetswa, uchitomutswa navanhu, vachikushandisa, vachikuita sei, vachikukava bhora savaroi. Iwe unenge ukaita sei? Unongoti hako zvinosvika nekupi? Zvichapera chete. Uko kwavo uko hakuzi ko kwatichazoenda. Ticharamba takamira kurutivi rwaJesu. Uchiona matactics avo ose nemaitiro avo ose, uripesera utovaziva nemazita kuti uyu ndimuroi nhingi, uyu ndimuroi nhingi, uyu ndimuroi nhingi. Anogara pakati, anoita zvakati, vavengi vake ndevakati, anoita zvakati kana achiroya. Maona wakutovaziva, asi wakamira pana Jesu kuti hako zvinogosvika nekuti Mwari uchaintervena chete, hakuna kwazvinosvika. Nekuti kana Jobho akamboedzwawo, vakomana, sezvatinonzwa, ko isu tingazosara sei? Ndisu ananiko? Maona, hatidi kuedzwa. Kana tinamata tinoti Mwari musatiedzere, nekuti tingazokundikana. Handi ndo zvatinonamata. Handi kuti Mwari medza ngaite mushoko. Hatidi kuedzwa, kuti kuedzwa nezvinotinakidza chete, kuedzwa kwokumanikidzwa kwokuti tinotambura. Tinenge takatakura chijoko hoguru rokumanikidzwa, zvichida kurobwa, zvichida kukandirwa mutirongo, zvichida kuitirwa zvakaipa, kuparadzirwa kwemisha, kumhanya ticharara mumaguru sevanhu vari muhondo. Zvichida ndeizvozvo, asi unenge wakamira pana Jesu, hautongozununguka. Zvinouya zvichirovera, zvichidonhera pasi.
kana zvinouya zvichipfuurira zvichizhamatata sekushamatata kwaita mweya yetsvina kana yaona Jesu, zvinopera chete. Maona manje, yatiregedzei kutya. Munogotyireko? Ndozvinotaura Ishe wedu. Hamuna kutenda here? Zvikanzi vangadai vakataura kuti gomo kandirwa mugungwa, dutu rakaita sei rakanyarara. Edzai kushandisa masimba amakapuwa naKristu Jesu mambo wedu. Muri kuzvinzwa hama wadiwa? Edzai kushandisa masimba amakapuwa naKristu Jesu mambo wedu. Mubhuku umu mune masimba atakapuwa naKristu, atakapuwa naMwari, atisingashandisi. Atinotoita zvekuignora, kuignora chaiko, kuti tina basa nawo, tinongovaverengawo topfuurira toenda pamberi. Tinenge tine kwatinomhanyira, handizivi kuti ndekupi. Ko zvinotoendereko kuchechi kana tisina kutenda kuti shoko raMwari rinoshanda? Chatinoenda kunonzwira shoko raMwari chiko kuchechi kana tisingariite? Zvikanzi munhu unofanirwa kunzwa nekuita sei? Nokuita. Zvikanzi ndokuvakira chii? Padombo. Munhu wakavakira foundation yake padombo, wakachera wakasvika pane dombo wakavakira pamusoro pa, kwete kuvakira pajecha. Murinzwa? Pamenderedze gungwa pane jecha, asi zvinoita kuti kana gungwa richiuya so richitotata tumawaves twaro tudiki tuya, rinouya richitora jecha. Dzimwe nguva kana wakatomira pamhenderekedzo regungwa iya, kana zvakaita sapamabhichi paya, unotonzwa ivhu richitofamba pasi petsoka dzako apa, kana kuti usara wato nerimwe ivhu pamusoro petsoka dzako, mvura yauya ikadzokera. Nokuti uri pamhenderekedzo dzegungwa. Maona, gungwa rinokutora wakaenda naro kana wakavakira pajecha. Vakirai padombo. Zivai kuti zvinhu zvakanyorwa mubhaibheri umu ndozvokutenda. Ndichakudzidzisaiwo kutenda zvinhu zvakanyorwa mubhaibheri. Ndichakudzidzisai kutenda zvinhu zvakanyorwa naMwari wedu. Ndichakudzidzisaiwo kutenda zvinhu zvakanyorwa naJesu Kristu. Asi ndo pandinokugona kuitawo napo. Namadiwa, ivai nechido neshoko raMwari. Musaneta nokuva nechido neshoko raMwari. Ridei, rinzwei, riitei. Zvadaro izvozvo, ende munoverenga pose pakanzi kunzwa nokuita. Pamunowa kunzwa nokuita shoko raMwari. Kuripo, I think, mumagospera ose ari 4. Ukama naJesu, kana muchida ukama naJesu nguva iya Maria navana vake, vanun'una vaJesu nehanzvadzi dzake vauya kuzomutora vachiti unopenga. Haachauya kumusha, anongoswera angori munzira achingoparidza, anongoswera achingopinda mudzimba dzevanhu achiraramo achiparidza achiita se nemumasinagoge. Hachatomboziva kumusha kuti kwakaita se. Isi tiri hama dzake hachatomboziva kumuona, tinongonzwa kunzi anenge ari munzira. Zvikanzi amai vako navanun'una vako vari pano. Zvikanzi amai vangu navanun'una vangu ndevapi? Zvikanzi ava varapa, vanoteerera inzwi raMwari nokuriita. Zvikanzi wose unoteerera inzwi raMwari nokuriita ndiye amai vangu. Uri kuzvinzwa? Zvikanzi ndiani? Amai vangu. Kose akadaro nekuti ndo maanogarazve, ndo maanobva. Ndiwe amai vaJesu iwe, kana uchinzwa nokuita. Ko unenge uchimbonzwa nekuita chiko? Shoko raMwari. Shoko raMwari. Zvikanzi ndiye munun'una wangu nehanzvadzi dzangu. Chaasina kungoreva chete kuti ndiye baba wangu, nokuti baba mumwe chete ari kudenga. Zvikanzi mudzidzisi umwe mumwe chete, iye Ishe Jesu Kristu mambo wedu.
iva amai vaKristu, iva hanzvadzi yaKristu, iva munun'una waKristu. Zvikanzi tarira amai vangu navanun'una vangu vari pano. Mariya akanga ari panze pechechi apa. Anga ari panze pemba iyoyo manga muna Jesu. Kristu akaramba akanzi amai vangu havasi panze, amai vangu vari muno. Anga openga zveshuwa, kadai takamubata takamuendesa panze. Isu vafarisi vekusakwana tingadai takamubata takamuendesa panze. Amai vako vari panze apo kuti havazi amai vako. Akomanaka. Rekedza vamwe vadzidzi vake vakazoti iyi dzidziso iyi yakakora iyi. Hatingaikwanisi dzidziso yakadai. Paakataura nyaya yekuti kana musingamwe ropa rangu nekusadya chingwa changu, nekusadya muviri wangu, anti ndo chingwa, ropa ndiyo chichi, mvura yekumwa kana kuti waini, muviri ndo chingwa. Vamwe vadzidzi vakati kwete, iyo dzidziso yakora. Paita vakorinde pano, rekedza tenda. Vakabva nokutenda. Vakabva nokutenda kwavo kwakanga kuri kushoma. Asi ana Pita vakasara vakati, tingagoenda kupiko? Ndimi mune dzidziso yeupenyu. Dzidziso yeupenyu. Dzidziso yeupenyu. Ndiani une dzidziso yeupenyu? Ivai amai vaJesu, imai vanun'una vaJesu, ivai hanzvadzi dzake, ivai vateveri vake. Ndozvaaitaura, hanzvadzi nevanun'una, vateveri, vanun'una vose. In fact, whether anga ari musikana kana kuti ari mukomana, munun'una waJesu. Ivai vanun'una vaJesu, tevererai Jesu, tendai sezvaaita. Tendai kushoko raMwari nokuti rine simba. Musarishayise simba imimi. Imi munaro shoko racho. Jesu munayo, ari pamutsago apa. Imi makuti tofa pano. Shandisai chamunacho muzita raKristu Jesu mambo wedu. Ndinotsiura iwe gomo kuti bva pano ukandirwe mugungwa. Gungwa nyarara, mweya wetsvina ngaubude. Muri kuzvinzwa? Ndiri mumwe munhu ari guilty of that. Handitsiure mweya yatsvina. Nango ndakachingoiona zvangu. Yakudanidzira pa. Ndopfuura zvangu ndakanyarara. Yopembera, maiwe inopembera mweya yatsvina kana yada wairegedza yakadaro. Inopembera kutombuka pamusoro pemabuilding nemumaintaneti nemumachi. Inopembera. Asi yakawa kudhara, yakadyiwa kudhara 10 not. Ndozvainenge isingazive izvozvo. Kuti yakarohwa kare kechikare. 10-0 yakarohwa kudhara. Tingaswere chinetsana nayo izvo. Ina kutirakidza pachena, kuti tionekwe pachena zvedu. Tizikanwe tapedza mabasa edu atinofanirwa kuita panyika pana. Vanhu vozofamba vakutiteerera tokutomanikidzwa. Vachititeera kana nemumba matinorara chaimo. Kuti tadzisa kana kudya zvokudya. Kana kuti tichaverengawo mabhuku okudzidzawo zvoumambo hwaMwari. Hatichaverenga nekuti takungoteerwa navanhu. Basa, hapasina basa richaitwa apa. Ibva mweya pano. Usanditevera. Panguva yakafanira tinotsiura. Asi handipose. Tototsiura takavanda, tisingaonekwa. Takazvitaura kuti tatsiura panapa vanhu havangambozvibvuma. Hapana kana one wenyu anozvibvuma. Ende zvakatinakira izvozvo zvisingaiti. Nekuti tingaswere tamiswa. Takumiswa pamapodhiamu nepachi. Takukudzwa, takurumbidzwa.
Ana Herodhi vakazorumbidzwa vakaita chinyongoroso. Zvikanzi wakafa nemawemusi. Urikuzvinzwa? Mweya tsvina tinotogara nayo. Inenge itoripo titoona uyo mweya wetsvina uri kufamba uyo. Toti hesi mweya wetsvina. Ufoti hesi wewe uri boya. Ndiri bo. Mwoyo mavo unenge wachingotukirira. Kana wazotsamwa uchifunga kuti pane zvawaita. Waona? Unotomhuka nokuzvirovera pasi nokuzvirovera chi. Unenge uchiita unenge wakatarisa zvako kuti mweya yetsvina. Nguva yedu haisati yakwana, asi nguva yenyu inogara yakaita sei? Yakakwana. Ya. Tsiurai. Vimbai. Maona manje. Kuvimba ndo kunozokaunda manje. Vimbai neshoko raMwari. Kuti Mwari kana akataura kuti chinhu hachiitike, kune vanodana kwandiri hachiitike. Maona manje. Vimbai naizvozvo, hapana zvimwe zvinobodikanwa. Kana mutoone inzwi rekutsiura naro, kunzi zvakanyorwa zvichinzi, motaura inzwiro. Kristu unoti vaise mwenje. Vhenekerai. Vhenekerai chi? Murakidze Baba vari kumusoro. Kubwinya kwavo ngakuonekwe pai? Pamuri. Muri mwenje imi, vhenekerai. Mirai pachigadziko chenyu. Muri kuzviona? Muri mwenje, mirai pachigadziko chenyu. Panguva yakafanira tinotsiura kubva kuna Prime Minister kusvikira kune kamwana kari cheche kachangozvarwa iko zvinoizvi. Kutsiura rudzi rwose kuti mabhenda. Maona? Hatizviite mazuva ose izvozvo. Tinenge takatozvibata. Tingaziviswe pachena isi tisati tapedza basa rwendo. Tiri parwendo. Rwiyo rwerwendo. Ivaise mwenje. Mwenje hauzipo kugadzikwa pai? Pasi pedengu. Hapana chavanoona. Zvikurusa hapana iwewe chaunoona iwewe. Handi? Zviri nani kuti ugadzike mwenje pamusoro pechi? Kutenda kawo. Mwenje wako uonekwe. Handi? Kunzi munhu uyu anotenda. Kana Mwari achitarisa ari kudenga rutoona kuti ako kamutenda ako kari kufamba apo kazokrosa road pamarobhotsi apo kabva kakrosa nepazebhura. Ako kamutende kari kufamba. Mwenje wako uchionekwa kudenga. Ndi munhu anotenda. Tarirai mafambiro ake. Musamuregedza achigumburwa munhu uyo. Vachidaro kungirozi. Mwenje uripo kwete kuti uvandiswe pasi pedengu. Hakuna kuvanda zvako kuti vanhu vasazive kuti unoita ichi. Uyezve haikona kuzvizivisa pasina. Hazvi zvekuti mbiri ipuhwe isusu. Ndezvekuti mbiri ipuhwe kuna Baba. Kana zvakanetsa Kristu, ko isusu tinokutenda kudii? Madhimoni angatiwandire akatiunganira akapedzisira atisundira mugungwa tikawiramo. Zvikanzi panguva yaIsraeri pavakapinda muKenani, Mwari haana kuvapa nyika yose, yakasara marudzi achiripo, nyangwe vakanga vavakunda. Zvikanzi ava munokwanisa kuvaita varanda venyu zvenyu kana kuita sei, kuvasiya varipo. Maona?
nguva yakafanira muchaenda muchipamhadzira muchiwanda, population yenyu yaIsrael ichienda ichiwanda, moenda muchivabvisa zvishoma zvishoma. Nekuti ndakangovabvisa kamwe chete, zvikara zvingakuita sei? Zvingakuwandirei? Zvikakubvamburai? Urikuzvinzwa? Zvikara zvinokwanisa kuwandisa. Zviripo zvakatogadzirira so. Hakuna kufunga kuti unenge usikaonekwe kana uri mutete. Wakaoneka uchignoiwa so nezvikara, isaka une simba rakawandisa zviri kutya, but even pana Jesu zvaiuya zvichidanidzira vanhu. Saka ndinoramba ndinoti kwete, kana zvisiri kunetsa iwewe zvikara, maybe uri kusaidi kwazvo, zvingwarire ipapo. Ungangofunga kuti uri na Jesu iwe uri kusaidi kwazvo. Zvikanzi kana munhu usiri muroyi, varoyi vanoita sei? Vari kudherera. Dzimbo dzimwe dzatinenge tichingonzwa zvedu hadzisi dzekuti ndinoda kuti muteedzere dzimbo idzi, kana kufa makadzinzwa handidi kuti mudzinzwe. Vanhu vanotaura zvinhu zvisakarurama dzimwe nguva pamarekodzi avo napamaalbhamu ose. Aiwa, musateerere zvenyu. Vanozvitaura ivo pachavo kuti vakuudzei kuti tinoita sei. Imi vainokutenda, panguva yakafanana munotsiura nyangwe vakawanda zvako uchinamata. Wapinda mumba mako mokunamatira, wonamata kuti Mwari pane chakati tinoda kuti chigadziriswe. Zvinhu zvogadziriswa. Simba rako, pana vamwe vane simba rokuonekwa, rinofanirwa kuonekwa. Pana vamwe vakatozviananza kuti tiri maprofita, tiri machii, vane simba rinofanirwa kuonekwa. Imimi munofunga kuti dzimwe nguva hazi maprofita chaivo chaivo, pamwe in'anga dzavanhu. Handi, ndozvamunenge muchifunga mumwoyo menyu. Zviripo, hatikurambidzei kuti musafunge kudaro. Munhu unofungawo izvozvo izvo. Kana muprofita achizvirakidza, atumwa naMwari kuti azvirakidze. Handi, varipo vaprofita vanozvirakidza. Pana vaprofitawo venhema, zvangogara zviripo kubva kare kare izvo. Nyangwe nepanguva yaJesu zvanga zvatogarisa. Zvakanga zviripo kubva pamavambo eIsraeri. Vanhu vachitaura zvavanoda zvavo. Nokuita mapipi, n'anga dzaningikiri dzaFarao dzakaita mapipi wani. Ndo vamwe vaprofita vatinavo nhasi, n'anga dzaFarao. Asi imi ivai savaBharia, ivai savaBheria, mazvinzwa, muchinzvera shoko, muchiona kuti zviri kutaurwa ndizvozvo here. Mozadzisa kutenda kwenyu, moziva kuti ndo zvokwadi. Munhu wotaura zvokwadi pano. Hakuna kungoti vanhu vongoenda kuchechi makabata mabhaibheri musi weSunday nekuvavhura ipapo muchitoraririra at times muri kuchechi. Makagoga masuti enyu, makachena, makasunga matai, vamwe vakapfeka mamwe madhireza asingaiti. Zvitonzi nhasi mainingi vauya vane sliti hombe kupfuura yamainingi. Mainingi nhasi ndo mai chaivo chaivo ane sliti hombe. Zvanga vakapfeka dhirezi rakati mupambamba ranyatsobudisa everything. Ndo zvatinenge taona kuchechi izvozvo. Hatina kuita savaBheria kana shoko raparidzwa nemufundisi kuti tiri nzvere, tiri chengete mwoyo, tifambe tifunga kuti ko shoko ranga richitaurwa nderechii. Kusvikira tasvika kumba tapenengura magwaro tega, tariverenga, tadzidza, tanamata pamusoro paro. Hapana, tinenge tatofunga madzimai ataona kuchechi, kana kuti nhingi anga apfeka suti yakanaka kupfuura yangu nhasi. Mweya ndakamuvenga zvisingaiti. Takuti kundwana nanhingi isusu. Ndisu zviga zvemasuti izvi.
ndisi zviga zvekuchena zverebhuru. Wakukundwa naningi uyu. Ndozvinenge zviri mupfungwa dzedu. Ivai vaBheria vakadzidzira kupenengura magwaro, waverenga nekunzwisisa nekuona kuti zviri kutaurwa navafundisi venyu ndizvozvo here. Hama vadiwa, ndinotenda. Batai gomo. Pagomo ndo pakapuwa murayiro raMwari. Zvikanzi wakaburukira pamusoro pegomo, pakaonekwa hutsi hukuru, kupenya nemheni mukati nomoto. Zvikanzi pakanzwika inzwi raita kunge mabhanana richitaura. Zvikanzi ndini Mwari wako woga akakubudisa muIjipita, usava nevamwe vaMwari kunze kwangu ini. Usapfugamire vamwe vaMwari kana kuvanamata kana kuvashumira, nekuti ndiri Mwari anogoda unorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kune marudzi etatu neechina. Asi ndichiitira zvakanaka vanondida, vanochengeta mirayiro yangu kusvikira kune rudzi rwune churu. Zvikanzi ndinovenga vanoshandisa zita rangu zvisizvo, vanorishandisa maune, vanoreva zita rangu pasiripo, vanonyengedzera vanhu. Zvikanzi batai masabata angu, chengetedzai masabata angu, muzorodzane sekuzorodzai kwandinokuitai. Shuwirai zororo, kuti zororo guru richauya. Zvirakidzei nerudo rwamunorakidza vamwe, kuti vavandudzwe, simba ravo ridzoke zvakare, repanyama nerepamweya. Zivai zvamunofanirwa kuita mumasabata enyu, zvikurusa kubatira Mwari. Kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaugere, yawakapuwa naMwari wako. Wakapuwa nyika naMwari. Nyika yawakapuwa naMwari iri pasi peushe hwaMwari. Naizvozvo unofanirwa kuchengeta mirayiro yaMwari panyika iyo. Kana baba vako namai vako vasina kudzidzisa, tsvaga mirayiro yaMwari, ugare zvakanaka panyika iyo, ugowedzerwawo newe nekuropafadzwawo iwewe. Upfure madzibaba ako. Mwari aite contract newe, aite covenant newe yekuti uri muteereri wangu, wafanana naAbhurahama. Ndakuita chibvumirano chako newewe kuti ndikuwedzere kana uchigara mumirayiro yangu, pasi pemirayiro yangu, usingaende kuruboshwe kana kurudyi, uchiteerera mirayiro yangu nokuita. Dzidzai kugara nevamwe venyu zvakanaka. Handi chikurusa chinhu kuna Mwari. Handisi kureva kugara nezvikara. Zvikara zvinogara zvirimo munyika, zvinenge zvichifamba savanhu, zvirimo, hazviperi. Asi garisanai nevanhu venyu zvakanaka, vanhu vanokutenda, vano umwari. Musaurayane, musabirane, musava neupombwe pakati penyama, nyangwe nepakati penyika. Musazvisvibisa navo. Mweya yakaipa inobatira pamuri ichibva noupombwe hwamunenge muchiita. Zvikanzi musareverane nhema, mungaodza nyika. Usachochore kana kuva neruchivo. Hama adewa, ndinokutendai. Mwari atiropafadza nechidzidzo ichi chatanga tisingafungira kuti tichawana nhasi. Tanga titoda kutonobata zvedu pachapter 5, ndo patinenge tiri next time. Mwari tinokutendai neshoko renyu ramatipa. Ropafadzai vanhu venyu, Jehovha Mwari wangu. Ngarikure mukati mavo, naivo ngavakure pakutenda kwavo. Mwari, kusvikira tisangana zvakare pane chimwe chidzidzo, ivai nesu kwose kwatinenge tiri takaparadzana. Muzita raBaba neMwanakomana nomweya. Amen. Chisarai zvakanaka. Ndini wenyu muparidzi anoti